edu iapyo yatakambo mangaru wanasabungu eruka yejulemisanya kwe iri nyaya yemanyeko yakendononyekera hii muswa 4 February takange ndiri kuita basa rangu ndichikurudzira vanhu nezvemasewo ndiri mukutaura nevanhu ndopandakasangana nenhuna muvanhu maringe nasabhuku wedu nekutadza kwake kwekuita basa ichibva ndaudzawo senior advisor angu namaveteran elderly people nemamwe ma7 member committee andakauta vanditi iyi nyaya iyi iendesei kumaofisi kumusoro vatibatsirewo kusvika yasvika kupe kuvakuru vasabhuku musi wa7 February ndakabva ndafonera comrade makadcc patichero kana chino chiri chekuti ndechemusangano pane protocol neprocedure yemusangano angamunzwa kana tikudhira nemaissues echei emusangano kana tikudhirawo netraditional issues kunewo protocol neprocedure yetraditional. So isusu tiri kuti ishu yedu isusu ndeyekuti imi muri kuti sabhuku ava vanotonga nechii nedemo ndozvamunotaura isusu tikati isusu tiri kuda vanhu vanotitaura kuti kana muchiti munhu autonga nedemo muri kutii? What are you saying? Kana muchiti munhu autema nechii nedemo muri kutii? mashandiro anoita sabhuku manje kutonga nedemo kwaanoita kwatinotaura navo kutonga nedemo kwaanoita kwatinotaura navo kutadza kushanda navanhu zvakanaka uye zvachitongira nyaya dzake chii chinonzi kutadza kushanda nevanhu zvakanaka unoitwa nasabhuku anenge achiita sei kuvanhu pakushanda nevanhu apa ane kautsinye kainako mukati kaanonga achiita ndinoisa example yekuti pane vanhu inini ndakanga ndiri ngori mudare vanhu hakushanda nevanhu zvakanaka ari kuita zvakati kuvanhu munzvimbo medu tinodai asi iye ari kudai handiti unenge wakubuditsa zvineumbowo handiti regai change chekutanga chine umbo wacho kuti pane munhu mugari wemuvhireji akashaitirwa nemwana isosema zvandikuramba zvandiri kuramba ka ndiri kuti when I'm talking of a village ka I'm not talking of a single person I'm talking about chinhu chiri kuafecta village yese not chinhu chiri kuafecta munhu one ukada kunzaiwo kuti panapa mining yakaitwa zvakati ninga yakaitwa zvakati ninga aiwa zvatosiyana izvo ndikuda chinhu one action inoafecta chii village yese zvafanira kuti panapa ka kufunga kwakwewo ndiri panapa wanhu wane nyaya neni wangani kufunga kwakwewo ndakagara panapa wanhu wane nyaya neni wangani ivi nyangu yato nenyaya neni mumwe make ane nyaya yake neni handiti saka ndingaitora here nyaya iyoyeyo kuti nditi yanyaya yevillage ari kuvharira vanhu mvura pachibhorani izva kana ndikutiwezona kana mutarisa sabhuku tiri kuti isusu kana ndakatarisa sabhuku ane mabasa ake aya anotarisirwa kunge achiita nehurumende handiti isusu ndo zvatotarisa kuti ari kuita here zvaari kutarisirwa kunge achiita nechii nehurumende handiti chekutanga sabhuku handiti haatongi nyaya anoyananisa vanhu panotanga kutongwa nyaya dzinotanga kutongwa pashi kukwira kumusoro. The first primary court muzimbabwe nderahedu kozo yacommunity court ramama zvichikwira zvakadii zvakadaro saka chekutanga sabhuku hatongi chii nyaya anoyananisa vanhu akatadza kuudza handiti
kana vanhu vatadza kuyanana yopfuura yanyaya yakupinda mudare. Saka chechipiri ndikupedzera, sabhuku anokolekta mutero on behalf of mutasati rural district. Sabhuku anochengetedza masango, environment, kunoti vari kunanhu vari kupisa here, vari kuita sei, vari kuita sei, vari kudii. Handiti sabhuku anoona kuti development yasvika here kuwana. Sabhuku ndiye custodian wecommunal land, ndiye anochengetedza land on behalf of the president, ndiye anoallocata land on behalf of the president. Urikuda zvizotwana mabasa ane masambo ndopasa ndikuti kana ndakataisa sabhuku ndozvoni ndakataisa izvo. Handiti saka kana ndada kukubvunza manje ndenda kuti kana uchiti kana ndichiti pane mabasa endiri kutaurira aya auri kuti ari kuita nedemo ndeapi? Alright, example, pakukolekta mutero ari kudii? Pakukolekta mutero ari kudii? Akadya mari yakabviswa necommunity yaifanira kuenda kukiriniki. Mutero idevelopment levy inoitwa kumutasa rural district ndiyo inokolekta. Tinobhadhara tega kulenzi. Muri muri settlement. Right. Kana muri settlement, muri settlement setup muri settlement. Muri settlement muna sabhuku, muna committee of service, committee of service. Sabhuku ne committee of service vanoshandidzana pamwe chete. Committee of service haiti chiwano. Anoita chiwano ndi sabhuku. Ukafiwa unosuma kwa sabhuku. Pakaitwa allocation yeland, sabhuku allocate land muri settlement. Committee of service ndio ino recommenda kuti land pakati na sabhuku ubasirana. Chinozopa land i-Ministry of Lands. Kune district lands committee ndio inoza allocate land. Asipane vakakanganisira kujira kuti akati izvo akazvindotaura pambuzi pambo chapeta handiti chapeta ndokuti sabhuku akaba mari it's a criminal offense, anoendeswa kumapurisa osungwa. Ndandinotaura yekuendera mukadzi wemunhu achiti ndikuda sezvo uchiyera iyo yekuziperekedzi tinovhara mhepo yemvura ndiyo kai ndosati kuti akapura inotaura iyoyo inyaya iri chii anofanira kungari kuya kudari kuri kune nyaya yendiani muzvanari waninooti ndine nyaya yamuna sabhuku wakanditi ndira kuovhara mweya dauvhara mhepo yemvura. Handizva kuti mhepo yemvura yakadauvhara akadauvharira papi handikamona iye sabhuku tomudini tomutonga nenyaya ipi iyo asiriwe. You cannot complain on your behalf because chinhu chatikutaura chakaitwa kunani nemunhu asiri iwewe. Saka iwo hauchitori chinhu ichi chokuchita chako. Ngona pane nyaya chipandikutaura hakuna munhu umwe naumwe ngamire nenyaya yani ngaamangarire sabhuku nyaya yani yake. Isusu tochiona tochirikomenda kuti asabhuku nemabasa ake nechiika zvaari kuti hazvienderani nechii nezvaanotarisirwa kunge achiita nehurumende. Saka ngamire paiti usatitorere basa siya vanhu vamangarire nyaya dzawakazvidei usatitongese nyaya 10 panapa panyaya 1 iwe ndoti munhu umwe naumwe auye nenyaya yake tiswere tikutonga vanhu uda kumirira nyaya 10 iwo uri 1 sei izitozosenza aiwa siya vanhu vamhangari vanhu vasatikunaakabatwaaizai bambo zakuizaa chinhu chandiri kuona chinhu ichi let's not change this thing chiite political. Kuseri kwechinhu kune politics, kuseri kwechinhu ichi kune politics. Saka ndosati kuti musabatanidze basa rasabhuku nepolitics baba. Sabhuku rane nyaya dzake dzanofanira kutongerwa ngatongerwe nyaya dzake handika muri kuona akaba mari yekukliniki ngadi kasunga
aya anyika mukadzi wemunhu mukadzi yengamangari mukona zinhu zokuseparata things handisika yotonga iri chii mhaka dzake mhaka idzodzo ndo dzichazoratidza kuti munhu ikwawo haakodzeri kuita chii because iwe ukauya manje ka uri chairman wati chairman handisi uri chairman wewadika uri chii uri seo chair ndati uri vice uri chair uri vice uri seo uri chair weseo handisika ndo zvandakutaura kana wangouya utaura kuti wakamira savice chair weseo it means your thing is political issue yako is political akona ukangodzimana wauya utaura kuti inini saseo chair inini sabranch chair iya zvatosiyana ndari zisivinari nini yekupati iriko kana zvine chekuita nepati endai kupati zvinoenda kupati zvisingadi pati zvinoda isusu zouya kupi kuno tikazvimikisa hazvingudi mushe baba zviro zvatakanga taita mambo makati chizogadzirisa saka tanga tanguya nenyaya watodzoka iwewe wacho ndinowo vane nyaya dzacho rejista muna ndamangariye padare ramambo alright iwe ugara pasi pane ane nyaya yakapinda yemhepo takainzwa umwe ane imwe isiri yemhepo ngasumuka yes uzagidani yes ndakasungwa nasabhuko kuti ndakatema huni wakatema chii ndakatema huni kunzvimbo yakati isiri yangu huni ndaitemera nambuya vangu muvileji mavo saka zvadaro pawakazouya wakanditi wakatema huni asi hawana kundipa samanisi wakazotuma umwe munhu kuti iwewe ndakukupa chisamanisi hauna waenda kudare kwamambo saka samanisi rakazouya musi wa26 patamuti inini handisokwanisa kuenda kupi handisokwanisa kuenda kuita nyaya dzemaseo saka tadaro wakabva kuti iwewe wakanga utakura huni netrakita rekwanyamuda saka ndobva ndavabvunza sabhu ndazotita kuenda kumba ndichitowatsvaga ivo ndo ndakabva ndaenda kumba kwavo ndichiwatsvaga vandavashaya ndatosvika vakanzi vanenge vari kupi kumatraction ndo ndaenda kumatraction ndipo ndakazovaona ningazangaratodoka andakatomirira futi upi munhu watractor uyawo ndobva ndatotakura madhini ekwanambuya wangu ikoko tapedza mangwana acho makuseni ndinga ndakaenda navo vanonzi takatovatakura kumatraction wakatodhaka ndobva watasei vatadzika navo mangwana acho wakafuma kuti andisamanyanga anga achitakura huni netrakita but taitotakura madhini avo takatoenda navo tikatovasiya pamba pavo pavanogara yadaro iwe wakatema miti iwe wakatema huni kunzvimbo kusiri kwani saka nyaya yekuti sabhuku wakutangasai pakuchii aiwa handina kuti wakakanganisa saka nyaya hawana inini hawana kunditonga apa wakati chii iwo sabhuku waifanira kunditonga riri kuti shamara wakatema chii wakakanganisa wakatema chii saka iwo sabhukuasina kutonga wangosumuka unotaura nyaya tasikunaa nyaya yasabhuku ngasunga isiri nyaya yekuvharwa kwemhepo iwe taura nyaya yako nasabhuku ndeipi iwe wasumuka ukataura nyaya yehuni kuti wauzi wakatema huni kusiri kwako watema huni kusiri kwako kubva zvadini ndopa wakabva wanditi uri kudiwa kwaedman kubva waendere kwaedman handina kuenda wazondi sei usina kuenda kwaedman aiwa chakaitika manje museku pawakatanga pacho ka wakangonditi uri kudiwa kupi kwaedman hawana ndisamanira kuti sei usina kuenda musi wacho wandisina kuenda wanga uri musi wemaseo sakaikuedman ane dare uku kune maseo musemukomuniki ndio ndizvo chaizvo alright it's okay izvo masero apera wakazodini hapana chakazi ndopatakazoona kana wakadaizwa musi wemasero kwakwaza unokwanisa kuenda nenyaya Waifana yemasero kuenda? it means kuti masero apera kati foreday waifana kuenda kwaedman kwanga wazoenda saka sei usina kuenda kwaedman ndinozokwanisa kuenda sei usina kuenda
ipapo ndakamirira pamwe wakaudziwa kuti enda pahetman iwewe hauna kuenda pahetman saka dambudziko rasabhuku ipapo ndiripi utori nemhosva yekutema mutiwo unofanira kutosungwa neema iwe chigara pasi umwana imwe yake nyandiani sabhuku paunoti munhu akanotoenda kudara badare yake sore imamo zara munozinoga kuti dini sabhuku akanimangarira dzimugende kuti bukuta sabhuku akanimangarira pahedhi nyaya yekuti inini ndakaronga kumubvisa pausabhuku chisimba ndikapinda ndikatokadza kuzvita sabhuku okay iwe wakaronga kubvisa sabhuku kuti iwe uite sabhuku iwe waita sabhuku iwe wakaronga here kuita sekuti uzisa hauna kuronga asi ndiwe sabhuku izvozvo saka wakadini hauna izvo wakaita saka sabhuku akaunyepera wakaenda here kwahedini hedimeni akati chii akasudza yenini sabhuku akati tsanangura zvakaitika asudza mboya sabhuku ndikazviuzinzwa zvakatarwa nechi nemboya sabhuku nemboya sabhuku zvikanzi ndizvo zvakaita sei zvawakaita izvozvo saka ndikukupa mutongo wemombe wekubhadhara mombe yekuti iwewe wakaronga kubvisa pausabhuku akatobvise mombe akazobvise mombe kwaedini which means wakabatwa nemhosva maitikira zvakaita aubhadharisika usina mhosva taura chokwadi nyaya wakabatwa nenyaya yei yakati hedimeni azoti ubhadhare mombe nyaya dzinotaura kuti ini ndakanzi izwa hapane chinhu chausi kutaura chokwadi pane chinhu chausi kutaura chokwadi hedimeni haasi benzi bo wekuti anokuda kuti ndipe mombe usina mhosva hedimeni ongoti ndipe mombe iwe hauna mhosva hedimeni ongoti ndipe mombe saka wakabhadhara mombe hauna bhadhara handisi wakabhadhara mombe here ora gara pasi ndiani umwe inesanyanga ndiri umwe wakanyeperwa takaronga kubvisa sabhuku okay saka uyu wakabatwa uri mhosva iyi ini mhosva yekunzi ndakanyeperwa ndakaronga kubvisa sabhuku wakabhadhariswa chii mbudzi nani achangamiri changamiro iyi ndiani sanyashwe aripo here sanyashwe handizi anga akamirwa nakombo nenyangopo alright singagare pasi buya sungai ndoitwa anizitumbu pamusoro yechanga mitumbude arizitumbude panyaya iri kutaurwa iyi yataurwa awatadzawo kutsanangura ndopandinoda kudzoka ipapo kuti chakaitika ndechekuti isusu padati kumaresettlement taiti tikaona dambudziko raienda taipawana mhaka nekwadhiye saka patakatanga kuona dambudziko kuna sabhuku ranga riri kuti kwakakwanzi ngakuitwe development yekugredesa road kwakusina rodiba kubva kwanzi $20 pamusha saka vanhu vabvisa ma$20 haisi misha yese yakabvisa ma$20 ipa kansera ndobva auya ndobva ati wane chibage kana wane huku kana wane mbudzi tinokaukuretirana munhu ngabvise chaanacho tirege kuomeserana rodhi ipere saka vanhu vakatanga kubvisa chibage chimwe chibage chakaendeswa kwasabhuku chimwe chibage chikaendeswa kuno umwe musha saka pakuzokolekita chibage chakaenda kwasabhuku chakanyura chese sabhuku haana kuzokwanisa kubudisa chibage saka kwakabva kwaitwa meeting kuchibva kwanzi tiri kuda kusangana pameeting kuri kuuya murimisi ndopakanzi newanhu tanzwa feedback yefield day tiri kuda feedback yechibage bhosi grade harina kudzoka kunopedzisa rodi
Sabhuku haana kuzotsika pameeting kubva musi iwoyo bhozi haana kukwanisa kupa feedback kusvika nanhasi haasati aunza feedback rodi yakangomira yakadaro ndopakazonzi nevanhu saka toita sei zvichemo zvedu bhozi Sabhuku zviri kutonetsa zvaari kuita zvacho aisazve mutemo wekuti kana muri kuenda kuhuni ndifonere ndokupa munhu waunotema naye huni zvabva zvarema ndopatakati mapati chairman tikati isusu mafambiro ekuenda kwaheadman hatiazivi headman akagadzwa tiripo but kuti tisvike kwari hatizivi kuti tinofamba sei saka imini pati chairman chiendai kumaofisi mwava pachichemo ivo ndo vanozotibatsira kuti zvinofambiswa sei ndopakaenda apati chairman ndobva svikabva ataurira wamhaka ndopakanziendai kwasupa vasvika kuna supa vaona mutupanyama ndopakati inini handina wafonidza headman achiri munyowani regai ndibate mambo ndiye ndine nhamba nayo then ndopawakafonerana ndopakadzoka pachiitwa feedback kuvillage kuti ndakafamba zvakadai tikati alright saka paruriwa zvevanhu vanoti tidini kana awatipa feedback yekuti tichafamba sei ngatichitsvaga vanhu vanozotibatsira kuti pakufamba saka papana pati chairman vatatsvaga awa tobva tatsvaga nasamundiro ndibatsire kuti pamukuita dambudziko ndepati pamukuita dambudziko nderekuti muri kumikisa traditional issues nepati nepolitics zvinezvo zviri tu mukazvibatanidza kutsvaya kuzvibatanidza zvinorema because maofisi akasiyana kana maita issue naSabhuku maripotsi anoenda kuna headman ounza kuna mambo ndo ruti yechi mukadzimana mati mune dambudziko naSabhuku moenda kuna mutupanya moenda kuna seucheya waenda kuna mutupanyama waenda kuna supa mukona handingamuona zvatosiyana kwayakutenda mukona kwayakuenda rodhi yacho mukona kwayakuenda yatodii yatosiyana nekwainofanira kunge ichinodii ichinosovwa kana iri traditional leadership inoenda under local government murunzwa zvitori nani kuti mutoti kana zvanetsa endai muona DDC muzviti DDC wochidini wochiti mambo kune nyaya yakati ida kugadziswa zvakati todzika rini ngatidzike musi wakati mambo naheadman naDDC ndo vanouya kunogadzira nyaya yaSabhuku nyaya yaSabhuku haigadzirwi naward chair kana cell chair kana chii mukona mari nyaya yacho havagadziri nyaya iyoyo because itori line ritori rutoenda rakadai the same applies kuti Sabhuku ishe mambo hawagadziri dispute repolitics remupati party ine disciplinary committee ine mastructures ayo anosorova chii nyaya dzepati saka mungaita chinhu kamutora kuchisa kupati isusu waridzi wacho wetraditional tisingachizivi hachifambi mukona pane nyaya nizotora hachifambi because the next thing muchaema untaura kuti uyu hatisi kumuda because haasi weuku ndeweuku ndewecaps uyu ndedynamos uyu nde hambomona zvinditora saka inini izvozvo manje mukona ndikamunotora kana yatosvika ipapo manje ina ichatobati ende kana nini tisina kubata manje haichadii haichatofamba mukona imi munodai chingoti zvese zvamutaura izvi chinyorai zvese zvamutaura zvese izvi endesai kuofisi kwani kwaDDC maendesa kuofisi kwaDDC chimutaurai kuti azi namambo ndakazvimirira makazviendesa kupi takaendesa kuna DDC anazvo chiendai kuna DDC kuti abva kwamambo mambo wati ndakamirira chii kudaidzwa kuti ndidzike kunyatwa ndinogadzise nyaya irikudii then inini iyene bo chimwe chandatoona apa ndechekuti nyaya yenyu pairikuita complicated ndiye kutoti ndikuona kuti muri mungabva pana Sabhuku mukaenda futi pana Ishe hamusi kuirana futi naIshe ba aiwa hatina dambudziko naIshe pana wasunga wakandakabhadhariswa mombe ndisha mosvaingwa ndiyo nyaya yacho iyoyo ndosati kutaura kakuti ndikamukaituta kuti kana mati hamusi kuirana naSabhuku yandika moenda naSabhuku naIshe atika
mosvika kuna ishe mwamubhadhariswa mombe kuzi iwewe ndotori nyaya saka muchiri kuenda nenaisha ndozvakuta kuti andikamuona kuti pakuti nyaya yenyu haisi kuperera panani pana sabhuku yakunobata nani futi saka patakaenda uko kuofisi takazonzi nawo mhaka nyaya iyi chipai mambo mutasa ndiwo mhaka wakazotaura kuti chiendesai but zvandikutaura manje mairumutsa kwamambo mutasa manje handiti yanga isikafanira kuuya muchii kuti muno pamakamira akamukona yaifanira kunga yauya uko handitika DDC otika mapepa kuti ndozvichemo zvakabva kupi handitika ndochiti DDC isaida vanhu vari kuuya kupi kuno kana kuti tiri kudzika kupi kunyato handitika tosvika toti village tauya handiti chitaurai nyaya yatizo village yotaura yotaura izvo yotaura izvo yotaura izvo masekitari achidii achinyora kuti ndo dambudziko riri kupi riko handiti tapedza izvozvo isusu takuchigara pasi manje takuchitaura right nyaya dziruka dzakuda action A B C D because ikauya muchii ikauya yamudare isusu takutofunzwa kuti tipe judgment kana yato yamudare yakuda chii yakuda judgment saka isusu ndo zvatikutora mai kuti kana yadari manje ai judgment haiiti manje because nyaya dzacho mataurike adziri kuita dziri kuda kuti uye pai ground tozwa vanhu vese vachidii wachitaura vanhu vese wabva wataura zvese tobva taziva kuti kune dambudziko kana zvimwe zvida kugadzira tobva tadii takuziva kuti tokugadzisa takadii ndobva renyaya mazuva chapedza ndatotaura wangu kuna hedwin kuti ine ndiripo futi pakunzi ndakaronga kubvisawo sabhuku pachigaro nekugadza futi mumwe sabhukuanongotaura kuti takasvika mambo chapeta handiti nyaya yekuzi makaronga kubvisa sabhuku mukaisa sabhuku it means pane sabhuku yamakaisa pane zvamakaita zvamuaapagiraundi hapana saka sei muri kutonga nemhosva ndo patinoda kutaura kuti patakaenda mudare hatina kupiwa mukana wekuti tidini titaure yeba munhu aingopiwa mukana ndisabhuku chete titaura isu tanga takangodai kungorovererwa chete bvaungoti muripo wako uyu hatina kumbotakadii it's okay inini ndaakuya mukama saka ndakutora majajisi ndaakuya mukamanyaya nyaya iyi chaizvo chii chiri kunetsa chaicho komito 7 iriko saka it's okay saka ndakuya kupi nyaya irikuda tiri pai nenharaunda haisaipi mega yakuda nenharaunda saka chipe contact person yandiwati chisa madetails ako apsotozatotaura nasabhuku wacho moisa kuti chii mafoni enyu apo tobva takutaura kuti musi wakati sabhuku unganzai 1 chapeta unganzai chii 1 tiri kueko dai ndakatoziva musi wechitatu ndanditoriko kwese ndakapfuura kwese nanadombo kwese ndakadzika binga guru kwese kwai ndandiriko kwese musi wechitatu handiuyi hangu ndichikutaura kuti ndiri kuya si ndirege ndinouya saka ndiri kuuya futi chiisai mazita endatana macontacts abwe ntoeko right pakanaka handei